Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe paAfrica and Beyond Television Network muinene wenyu Ronald Wekwamakusha tichikupai nau zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Pane mudzimai uyo akabuda mbiri mazuva mashoma adarika mushure mekunge atiza achinzi akaba mari yemurume akaenda kunze kwenyika. Regai tinzwe zvizere mafambiro akaita nyaya iyi. Ruzhinji reZimbabwe makadi. Ndini mudzimai wamuri kuona po. Ndakamira ini mwana nababa. Zvechokwadi muri yeZimbabwe ndakatiza. Ndaiedzoka kuzvibatsira nekuti ndakaona kuti inini ndofirei. Hongu marriage ndinoida. Asi upenyu hwangu zvakare ndinouda. Murume uyu aindiumanaiza every day. Kundirova, kundituka. Nyaya yandakanyanyorwa dziwa naye kuti anonditukira mari yaakabvisa kumusha kwangu. Hongu akabvisa 18,000. Asi ndoyo ndofira here vanhu vamwari. Tonga inyaya vanhu vamwari musatonge munhu. Ndofira here 18,000 iyoyo. Chinokosha chiupenyu hwangu ne 18,000. Rumwe zuva ndakangoti batei foni yake kudai. Nemistake zvisiri zvekuti ndaida kuvhura. Roverwa yandakaitwa ipapo ndakarova senyoka yapinda mumba. Chirohwa ndichidzipwa. Ndichirohwa ndichidzipwa ndichipfukwa musoro ndichibhutsurwa. Mwana achingochema akatarisa. Zvese zvaanotaura kuti mwana ari kurwara ndatiza nemwana ari kurwara. Anonyepa. Anonyepesa. Ende zvekuti nini mwana asikana kutomborwara. Zvekuti nini ndakatora mari mumba. Zvechokwadi ndakatora mari. Ende mari iyoyo ndiyo mari yandakashandisa. Kugadzirisa visa. Zvese zvandakaitwa zvese nekutsvaga basa. Ndiri kuZimbabwe. So ndiri kuno kumhiri. Ndiri safe zvangu chero mwana ari safe. Zvese izvozvo kutaura kuti inini ndakaenda kuchikomba. Dzangu vepfungo dzake dzekuda kuti ruchinji rweZimbabwe mumumirire panyaya dzake. Asi inini ndiyo nyaya yandakakundikana pana baba ava. Nyaya yekundirova vachindituka vachiti iwe ndakatokutenga. Handina kukuroora ndakakutenga. Ende mari yandakakuroora iwewe haienderane newe. Ndakakuroora nemari yakawandisa zvokuti. Mazvinzwira moga mhuri yeZimbabwe kuti ndizvo zvakaitika. Mudzimai uyu anoti iye akanga achishungurudzwa nemurume uyu akanga achirohwa achikuvadzwa nemurume uyu. Imimi tudzei maonero enyu nemafungiro enyu. Mudzimai uyu akagona here kana kuti akakonewa? Rambai muchisubscriber pachannel ino yeAfrica and Beyond Television Network. Tirambe tichikupai nhau nguva nemisi.